Mangwanani akanaka muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Zim Facebook Secrets and Confessions kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Tadzoka zvekare nawo mamwe masecrets nemaconfessions. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Meseji yedu yekutanga yakamira sekudai: hanzi mukomana makadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavi kuchitupa changu. Basa takavhara wainge uri musi wa7 December, then kunoku kuZim ndakasvika uri musi wa15. Ndakakutumidzirai message pandainge ndichida kukuudzai nyaya, but let me share with you zvandakaudzwa nefriend yangu. Ndakarwadziwa ndikashamisika nazvo kuti but friend yangu angaita zvinhu zvakadaro. So izviwo ndizvo ndakaudzwa nefriend yangu. My friend, she got married. It was last year. Tainge titori tose kuSouth Africa, aitoshandawo as a maid. Akazotanga kudanana nevamwe baba avo vaakasangana navo pasocial media. I can't say a lot because ndinotya kuti maybe murume wake anokwanisa kuzosangana neconfession iyi. So murume wacho anga agara aine vana vake but vadiki. When I went to visit my friend, murume wacho ainge asipo pamba. So as I was speaking with ye, akangotanga kungoita rough vana vemurume, then ndokubva abata umwe wacho mwana mudiki akabva anomuhedhesa kumadziro. Tainge takatogara tichitoona TV, saka mwana ainge achitamba. You know kuti vana vaive vanenge vari hyperactive. Kana akaona kuti nhasi pamba pane vanhu vanyowani, anenge achingoita hyperactivity dzake idzodzo. Saka aimhanya pamberi pedu ndokubva achizomira pamberi paamai vake, the step mom who is my friend. Saka ainge akatarisawo TV. Apa tainge tichitoona movie ratainge tichitoona. So friend yangu akabva angoti, iwe sudurukapo ipapo, ibva pamberi pangu. Saka mwana akavhunduka akaita sekunge afreeza because friend yangu akaita zvekuscreama zvekuti kana neni hana yangu yakarova. So mwana akabva achizoita confusion ndobva achizotanga kuridza mhere achichema. Akatarisa friend yangu. Friend yangu akasimuka. Kwava kusimudza mwana mukoma ndokubva anomira naye padhuze neTV. Akati, uruda kuona TV? Uruda kuona TV? Aida kumuhedhesa TV. Akati, ndingatouraya TV yangu. Ndokubva atora mwana akanomuhedhesa kumadziro. Akangoita kungodonhedza ndokubva adzoka akagara pasi. Mukoma ndakashamisika nazvo. Ndikamubvunza kuti iwe ungarova mwana kudaro? Hakusi kurova mwana, kuponda. Akabva ati zvine basa rei, he will never ever remember because mwana mudiki memory yake anozokanganwa kana akangosvika kuma7 years. Zvose izvi anotozvikanganwa. Ndikati, so you mean kuti unorova mwana nekuda kwekuti memory yake inozongoita fade away zvese zvaunenge wamuita achiri mwana mudiki? I was shocked mukomana chine zvandakaudzwa nefriend yangu. So ndakazotaura naye and I tried to counsel her. Akati ndine bitterness nezvandakaitwa nehama dzemurume, which I can't share the details because ndinotya kuti maybe vanhu vanokwanisa kuzobatanidza nyaya. Plus hanzi nezvaakaitwa naex amai vevana ava, meno hanzi vakambonetsana too bad. Saka hanzi ndine bitterness navo amai guru vake ivavo. Ndikati, kuwadini wangoendesa vana? Akati, no, vana ndifana kuti ndinge ndichigara navo because handidi kuti murume wangu ange achizopota ange achizoenda achinotaura naex. So ndikati, ipapo wakagona. But pakuzopedzera bitterness yako pavana, I think ipapo uri kukanganisa. So ndakaedza kumupawo counseling and I gave her advice. Akaita sekunge ari kuzvinzwisisa. Ndakatomupawo link rechannel yenyu nemamwe machannels emaconfessions. Ndikati, iwe chimbopota uchinzwa dzimwe nyaya dzinoverengwa nevanhu ava because vana ava unokwanisa kuzosvika pakuvauraya. Ende kana watouraya munhu unozototanga kutotevererwa nemweya wengozi. So I know that she is going to listen to this confession. Achati pamwe ndamufumura, but I want her to get
help. I understand kuti she has depression uye zvekare ane bitterness, but I just want her to get help. So ndizvo zvandakaonawo izvi kumba best friend yangu, handisati ndakamboona mwana achirohwa sezvandakaona friend yangu achiita. Even if ndikanzi inini mukoma ndazopinda mumarriage, I don't think kuti ndingasvika pakurova vana vakazvarwa neumwe mukadzi, kunyange zvikanzi mai vacho vanenge vakanditsvinyira kana kutsvinyirwa nehama dzemurume. I don't think that I'll be able to do that. It was like I was watching a horror movie. Hana yangu yakarova mukoma, ndikadedera ndikashaya simba pandakaona achiedhesa mwana kumadziro. And I just pray kuti vana ivavo, like this will be the last time that they will ever be beaten, because mwana anotokura aine brain damage nechekare. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu kune avo vakakurawo vachichengetwa nana mainini or vana step mom. You can come to my inbox and you can share with us your own side of the story, the good experience and the bad experience, tinge tichikwanisa kuziva. Asi ndo nyaya iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Let's hope kuti shamwari yenyu achazonzwawo nekuramba achingoteererawo maconfession atinoposta pano. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ininiwo ndakaromba, ndakaenda kugokwe ndikanorombera musika wangu, ende zvinhu zvangu zviri kufamba. So far ndiri kutodeposita stand, ndakaisa imwe mari iyo yandiri kupota ndichiwedzera pashoma nepashoma. So far mari yandabvisa kustand ikoko, it is close to $16,000 munomu muHarare. I am a single mother right now. Ndakashayikirwawo nemurume wangu iro rino gore. Zvose izvi zvisati zvaitika, taitonge tichirarama tiri kuSouth Africa. Saka murume wangu akazobatwa nemapurisa ndokubva achizodzoswa kunoku kuZim. Akabva ati chiuya kunoku, ndikatomboramba ndikati kana dzokai. Akati kwete, kuSouth Africa hakusisina chekuti tinoramba tichiraramira tiriko ikoko. So then ndo pandakabva ndachizodzoka kunoku kuHarare, tikatsvaka pedu pekugara, tikatanga kugara. Murume wangu basa raainge achiita basa rekuvaka. Zvainge zvisinganyatsokufamba zvakanaka. Akati awana kamari ndokubva achizonditi ndinge ndichitora imwe mari ndinge ndichinohodha. Ndakabva ndachizotanga kuita zvekuhodha, ndichiendawo kuna Nambare kumusika uko ndichinohodha. But mukoma ndaitoona kuti zvinhu hazvisi kumbofamba, kungoraramawo muchingoitawo hand to mouth. And chimwezve chandakaona ndechekuti ndaitoita sekunge maybe ndine mhepo inonditeverera isingadi chakanaka, because ndaitoti kunyange ndine stuff inenge iri fresh, but munhu aitongouya otongobvunza kuti madomasi imari, mashalotsi imari, mavheji imari, otodarika otoenda panext door obva atonotenga. Saka nekuzotanga kuwiriranawo nevamwe vakadzi vanoitawo zvekutengesa, ndakazotanga kuwirirana nevamwe ikoko avo vanogara kuKambuzuma. Saka ndakangotiwo nerimwe zuva tainge tichitofamba tichitotengesa tiri tose. Ndopandakavaudza kuti inini ikoko zvangu hazvisi kufamba. Vakanditi vainge vakatotanga kutowirirana neni because vainge vachizviziva and vainge vachitoona kutoti life yangu haisi kufamba. Vakati vakarotesewa nevadzimu vavo kuti vange vachizotanga kuwirirana neni, but vainge vasingafaniri kuti vange vachindiudza kuti vane imwe n'anga yavanoziva iyo inovabatsira zvekare, inobatsira nevamwewo vanoita zvekutengesa izvozvizvi. Vainge vakaudzwa nevadzimu vavo kuti kana iye ava kuda achakuudza matambudziko ose awo aari kusangana nawo mumba. Zvekare tainge tava kunetsana because murume wangu ainge ava kundihurira. Saka mumba mainge musina peace, apa tisina zvemari, ndisingazivi kuti upenyu hwacho hwainge huchida kunyatso kuti ndinge ndichiita sei. Saka vakandiudza kuti vakapiwa mushonga kugokwe. Vakati mushonga wandakapiwa, kana ndikasvika panenge paine vanhu vanenge vachiitawo business sebusiness randinoita iro riri kutengesa, iwewe unotanga
wavatengesera ivo. Unenge uchiona sekunge uri kutengesa pamusika pako, but unenge uchitotengesera guku ivavo. Then kana wapedza kuvatengesera, then wobva uchizotanga kutengesa zvako kuti one. Ndokusaka vakakwanisa kutenga imba ikoko kwavanogara kuKambuzuma. Tikati zvinombonyatso kushanda here zvinhu zvekunzi unopiwa mushonga wekuti bhizinesi rako ringe richifamba zvakanaka? Vakanditi hongu, asi havana kundiudza kuti vainge vaine mhiko dzavakanzi vaifanira kuti vange vachizopota vachizadzikisa zvekare nekuzodeura ropa kwavakaita vakauraya murume wavo. Saka vakandiudza the good part about kuromba, zvekuti ndakabva ndachizotoona kutoti kutoromba kwacho ndokunotoita. Takazoenda kuGokwe. Patakaenda kuGokwe this year mainge muri muna March, tikabva tachizosvika pamusha pen'anga yacho. Tasvika pamusha pen'anga yacho iyoyo, ndipo apo pandakabva ndachizotanga kubetserwa nen'anga. Saka n'anga yacho iyoyo inorapa iyo nemudzimai wayo, but sekuru vacho ivavo haufaniri kuti unge uchizotarisana navo direct mumaziso mavo. Avakandibatsira, takagarapo for 2 days. Zuva renumber 2 ndo pandakabva ndachizodaidzwa mune imwe imba yavanoti imba yemukati mematare. Ndapinzwamo murumu imomo, ndakabva ndachizotanga kuudzwa mhiko idzo dzandainge ndichifanira kuti ndinge ndichizotevedzera. Saka vakanditi ndinge ndichinyora zita remunhu ari pamwoyo pangu. Ndakabva ndachizonyora zita remurume wangu nevana vangu naamai vangu. Vakabva vachizonongedzera netsvimbo yavo apo pandainge ndanyora zita remurume wangu. Vakabva vati uyu ndiye anofanira kuti ange achizofa uyu. Ndakati ko zvava futi zvekuti ndinoita masacrifices ndichiuraya murume wangu? Vakatarisa gogo vaya kuKambuzuma vakati kokasi wanga usina kumuudza here muzukuru kuti haangangoiti laki? Hauna here kumuudza kuti tsvimbo yangu inoda ropa? Ndopa vakandiudza kuti tsvimbo yavo iyo yavainge vakabata yainge ichazondipa laki, iyo inotoda ropa remunhu wani uyo wandinoda anenge ari pamwoyo pangu. Ndakabva ndachizobvuma because mari yandainge ndatoshandisa yainge yakawanda nechekare. Saka ndakabvuma ndikabva ndachizovaudza kuti painge pasina chakaipa. Vakandipa mushonga uyo wavakati kana wasvika kumba unofanira kuti unge uchibikira murume wako zvokudya. Ndakabva ndachizoti ndasvika kumba ndokubva ndachizobikira murume wangu sadza, ndikatotenga nekabhifu ndikabva ndachizomupagurira iye ega kabhifu ikako kandainge ndakanyatsokukanga vana neni, tikabva tachizodya zvedu nechicken. After mazuva mashoma murume wangu akatanga kurwara, but this was after mwana arota hope achitoona baba vake vachitodonhera mukomba ndichitovafushira nekutoisa tombstone pamusoro. Paakandiudza izvozvo mwana wangu, ndakabva ndamurova ndikati handiri kana kukunzwa uchitaura nezvazvo, kasi uri kamusatanisti here? Ndakazotopiwa mushonga navo gogo vekuGokwe because mwana wangu ndainge ndisingatozvizivi kuti ane mhepo iri paari. Aifanira kuti ange achizoita muprofita, but ndakatovhara chipo chake nekuti ndinotya kuti anokwanisa kuzondifumura. Sei ipapo akatorota ndichitofushira baba vake ndochiprofita ichocho chaakaratidzwa ari kuhope. Saka ndakabva ndachizomuvhara chiprofita chake. Ndakataimira akarara ndikamuvhara nembiya iyo yandainge ndakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichizoitenga. Murume wangu akatanga kurwara zvainge zviri very serious. Ndaitenda naye kuchipatara, ndikatodaidza hama dzake tichitofamba tiri tose. Taiti kana tikaenda kun'anga ndaiva ndiine kamuti ako kandainge ndakanzi ndinongobairira muvhudzi rangu. Saka kamuti ikako kanonogara n'anga zvekuti inenge isingachaoni, inenge yava kungotaura zvenhema chete pasina kana chokwadi chamunenge muchimboudzwa. Saka murume wangu akazoshayika. Mainge muri muna April. Murume akati afa, ndainge ndakaudzwa kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizotora ivhu ripaguva rake ndikaenda naro ivhu iroro kuGokwe. Vakanorigadzira ndikabva ndachizopiwa gona iro randinoshandisa mubhizinesi. Ndakadzoka naro gona iroro
ndadzoka naro gona vainge vakati kwandiri kuti unge uchizotanga kuita mari unenge uchifanira kuti unge uchizotora ropa rako rekumazuva ako. Kana watora ropa rekumazuva ako, then unobva wachizozanganisa neivhu, because mune ivhu ririmo mugona macho, then wozanganisa ndokuti unge uchizotanga kuita mari. Vane imwe mvura futi yavakandipa yavakati ndinofanira kuti ndige ndichizopota ndichizoitora kumba kwavo once each and every year. Mvura iyoyo haiperi, ingori mukachigubhu ka 500 milliliters. Ndiyo mvura yandinoshandisa kukosha paya kana ndapedza kurongedza musika wangu, then ndobva ndakusha. Zvinoita kuti macustomers ange achizouya kwandiri, uye zvekare nekumukira makuseni ndokusha mvura iyoyo pamisika yevamwe kuti vasazotengerwa, ndinge ndichizongova ndiri inini ndinotengerwa kudarika vamwe. Saka ndinenge ndakatoremera vamwe vanhu avo vandinoshanda navo vanoitawo zvekutengesa. Ndinoita mari everyday kudarika vamwe vanhu vose. Saka mhiko dzangu dzandakapiwa ndedzekuti handifanire kuti ndinge ndichizongoti ndichibva kumbare kunohodha ndotonanga kumusika kwangu. No, ndinofanira kuti kana ndabva kunohodha ndinobva ndachizozvivharira mubedroom mangu. Kana ndazvivharira mubedroom mangu, ndinenge ndisina kupfeka kana anything. Ndinenge ndiine chuma icho chandinenge ndakangosunga chiuno mangu. Chuma ichocho ndo chinondibatsira kuti ndinge ndichikwanisa kutaura nemurume wangu, because iye murume wangu ane hasha, because ndini ndakamuuraya apa ndiri kumushandisa mubusiness. Saka ndinobva ndachizounganidza zvose zvandinenge ndahodha, ndobva ndachizozviisa pasi ndakashama ndisina chandinenge ndakapfeka. Ndinobva ndatoona murume wangu achitopinda. Paanopinda ndinoita sekunge ndiri kungorota, hazviitike like real, but ndinoona sort of like a vision. Paanouya kwandiri anenge akaita kunge kadhara, kanenge kari kadhara kapfupi apo kanenge kaine mazindebvu. Saka anobva achizonditi ndiri kuda ropa. Ndinobva ndachizomupa ropa. Ndine imwe hari yandakanzi hari iyoyo inofanira kuti inge ichingogara ine ropa nguva dzose, kunyange zvikanzi rinenge riri ropa rembudzi kana kuti rehuku, munofanira kungogara muine ropa nguva dzose. Saka kana apedza kunwa ropa ndobva anobva ati ndava nesimba manje rekuti ndinge ndichienda kunoshanda. Uye zvekare murume wangu chikwambo chekuti chinondiita mukadzi wacho. Saka kana ndakaneta ndinongonongedzera pamba pemuvakidzani kana kuti pamba ipapo pandinogara pane mamwe maroja, ndinongonongedzera room youmwe munhu ndobva ndati enda unorara nemukadzi uyo, because inini ndakaneta. Saka kubva pandakatanga kuona chikwambo chemurume wangu, akangorara neni 2 times. Koko ndobva vakazondiudza kuti kana usingadi kurara naye, zvaunoita unoshandisa mushonga, vanomwa mushonga wavakandipa. Saka ndinongouzora pachigunwe pangu, ndobva ndanongedzera pamba pemunhu wandinenge ndichida kuti ange achizorarwa nemurume wangu. Saka muraini mandinogara vakadzi vanzwa nekungorarwa nemurume wavanenge vasingaoni, ende vanorarwa kuhope. Saka kana ndapedza kusuma ndichiratidza chikwambo changu kana kuti chipoko chemurume wangu kuti izvi ndo zvandaendawo ndikanohodha, ndoda kuti munge muchindikomborera nekundiropafadza, ndinobva ndachizotora zvinhu zviya zvandinenge ndabva mukusuma, ndobva ndachizoenda kumusika. Kana ndasvika kumusika, kana zvikasatengwa in 2 days, kana paine zvinenge zvasara in 2 days, ndinofanira kuti ndinge ndichizopa vanhu vanotambura. Ende iko zvinozvi zviri nyore, because munyika makazara mapenzi ende makazara vanhu vane drug addiction. Saka kana ukatoenda nemabhanana kana 3 ukatopa munhu anenge achizvitamburira, ma-street kid nema-street fathers, anotofara munhu iyeye kuti Mwari mandirangarira. Saka zvose zvinenge zvasara pamusika pangu handifanira kuti ndinge ndichirasa. Kana zvikazoraswa nebenzi randinenge ndapa panenge pasina problem, but handifaniri kuti ndinge ndichizvirasa ndiri inini. Ndinotonopa mapenzi nevanhu vari addicted kuma drugs muma street, ndo vanofanira kuti vange vachidya
zvinhu zvinenge zvasara, but panongosara hapo zvishoma. Maybe panokwanisa kungosara madomasi, mabhanana here and there nezvimaapple, kuda zvinenge zvava kuda kunoshata. Ndozvandinoenda ndobva ndachizonopa vanhu. Ndakanzi mhiko iyoyo yakakosha, handifaniri kuti ndinge ndichizoiputsa kana kuikanganisa. Chimwe zvekare, handitendedzwi kuti ndinge ndichitengesera munhu anenge akadhakwa kana kuti vanhu vanenge vabva kumba vanetsana. Toti unenge uri mukadzi wanetsana nemurume wako, ubva uchizouya pamusika pangu, kana uchida kana bhanduru remavheji, ndinokwanisa kuudza kuti $20 and ndikakuudza kuti $20 ndinenge ndichitoitira kutoti usatenga, because hakuna munhu angatenga bhanduru remavheji ne$20. Hazvimake sense. Kana kukuudza kuti 1 banana ndikuda $10 and ndinotongoramba ndakatongoomesa mwoyo, ndotokuudza kuti mabhanana angu ari kuita 1 riri kuita 10 kana kuti $20, wotoenda kutonotenga somewhere else. And usafungidzira kuti kana ndikaita urudhu hwakadaro mangwana acho hauzouyi, unotodzoka futi pamusika pangu uchizotenga, because unenge uchidaidzwa nechikwambo negona rangu. Murume wangu wandakasacrifice anotokudaidza futi wouya kuzotenga zvekare pamusika pangu. And kana paya tatorongedza pamatebhuru pedu tava kuti tava kudzokera kumba tavhara misika, ndinofanira kuti ndige ndichingosiya ringava riri orange, apple kana kuti banana, ndinowanzo kungosiya kana chipaketi chemasawu, ndinongosiyawo chiri pamusoro petebhuru. Mangwana makuseni pandinovhura musika wangu chinenge chitoripo, ende ndo chinotanga kutengwa chipaketi ichocho chemasawu. Panotowana munhu anotouya kuzototenga. Saka kutenga kwaanenge aita ndo kuvhurira vamwe vanhu kuti vange vachiuya kuzotenga pamusika pangu. Dzimwe nguva ndinokwanisa kungosiya apple, ndiro apple rinozotengwa the following day. And ndine mhiko dzekuti handifaniri kuti ndinge ndichitsvaira. Handina kana zuva rimwe chete randakambobata kubva zvandakatanga kushandisa mishonga. Handina zuva rimwe chete randakambotiwo ndatora mutsvairo ndava kutsvaira pamusika pangu, nekuti pandinomuka makuseni ndava kuenda kumusika, ndinotowana kutoti pamusika pangu panenge pakatotsvairwa, panenge pari clean, ende zvose zvinenge zvakatorongeka. Saka ndo mhiko dzangu dzandinofanira kuti ndinge ndichitevedzera idzodzo, zvekare nekuisa zvituko pamusoro pevamwe avo vanoitawo zvekutengesa, vanotengesa padhuze nepamusika pangu. Saka ndinofanira kuti ndige ndichizoisa zvituko pamusoro peupenyu hwavo, kuitira kuti vasazowana macustomers akawanda ange achiuya kwandiri. Ndidzowo mhiko dzangu idzo dzandinotevedzera mukoma. Kune vanoda kundijaja, you can judge me, I don't care. Takambotambura tiri Joni, todzoka futi kunoku kuZimbabwe, totambura futi idzo n'anga dziriko dzinobatsira. Vanoda kubetserwa nen'anga yacho inandiomere, vanenge vachida kuromba, vanokwanisa kuenda kwavari Gogwe vaona sekuru vekugogwe, tibatsirane pane kungoramba tiri venhamo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo vari kuti vakatanga kuteerera maconfession muri mugore ra2022. Vari kuti ndopa vakatanga kuteerera maconfession. Vanoti ivo vakaita sarudzo yekuromba because vakaona kuti nhamo yacho haipere. Hanzi munhu unongorarama kawani zvekuzoti kuna Mwari kudenga. Ivo according to her vari kuti iro ratovawo drama, it's a long story. Unenge wabatwa nemweya waSatani chaiwo, wava kufunga zvakadaro. Rekedzei tibataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana makadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndoudzawo sei murume wangu kuti motikari iyo yandinoti it is a company car, motikari iyoyo it is registered in my name. I am a professional, my husband is also a professional. Murume wangu atori nenguva dzekuti anotosarudza kutodriva motikari iyoyo achifungidzira kuti imotikari yekubasa, but imotikari yandakatengerwa namanager vekubasa kwedu. It is in my name. Madocument anotogara muoffice mavo
madocuments emotikari kana yava nguva yekuti ndinge ndichirenewa license, because this car handichataure kuti tava nemakore mangani tiinayo ndinokwanisa kuzopinda bhizi. Vanotondiperekedza totoenda tose kutraffic department, then tobva tatorenewa, ndobva ndavadzosera bhuku remotikari, but it is in my name. Zvakaitika mukoma ndezvekudai, so ndiri munhu ari very attractive, ndine body iripo. So manager ava vakangotanga kungondichiva, vainge vava kungonditengera lunch. One day vakabva vachizoti kwandiri, Rhoda, not my real name, I want you to come to my office. Ndobva ndachizoenda kuoffice kwavo. Vakabva vachizoti, you know what Rhoda, I've been watching porn panapa. Ndanga ndichiona mavideos ebonde, and it seems as if muchinda uyo ari kunakirwa this black girlfriend of his. Akandiudza kuti ainge atova neaddiction yekuramba achingoona ma-interracial porn, yekuti murume anenge ari murungu, mukadzi wacho anenge ari munhu mutema. Saka iye akabva achizoti, I've been living this fantasy for a long time. Akandiudza iye akati kumba kwavo vanotomboita role playing nemukadzi wake. Akati asi kana tichiita role play handimuudza hangu chokwadi, ndinongoita kuti anga achingopfekawo kana hembe dzakaita kunge she is my servant or my slave, nekuti ndinenge ndichingofantasize ndine mukadzi ari munhu mutema wandinenge ndichiti she is my slave. Ndikati I don't understand kuti what kind of a man are you ungaita mafantasies akadaro. Akabva achizoti kwandiri, you know what Rhoda, I want you to give me this experience, ndinokupa mari, even $1 million if you want it. Ndikati you are lying, nditengere motikari. Akabva anditi kana uchida motikari hapana problem, ndinokutengera. Ndikati but handisi kuda motikari yechikwereti, ndikuda motikari yaunonopindira mudealership. Akaenda akanopinda mudealership akanditengera motikari. Ndokusaka murume wangu akazobhiliva kuti it is a company car. Handichatauri hangu the model of that car, but it is an expensive car mukoma, zvekuti ini pachizvangu I could not even afford to buy that car. Anditengera motikari, ndopa ndakaona kuti munhu uyu ari serious. Ipapo tainge tisati tatomborara tose. Ndopa ndakabva ndachizosarudza kuti okay, it's fine. We then went pashane titori tose, tisati tarara tose. Akabva anditi ainge achida kundiratidza zvinhu zvacho zvaainge achida kundiodhera so that ndinge ndichizoita role play. Akanditi ndinge ndichiona mavideos ebonde so that I can learn. So zvatinoita pose patinorara tose ndinoita sekunge ndiri a slave and iye anenge ari a slave master. Anenge atori nezvimboma zvaanenge ainazvo, but hazondirove zvekundirwadzisa. Dzimwe nguva anokwanisa kungondipfekedza kana uniform yekujeri, kana kungopfekedzwa mauniform anopfekwa nemamaid, kutoenda kana totonotenga mauniform iwawo, then tobva tatoita role playing. So we have been doing this for a long time mukoma. Ndatoone addiction yekuti panguva iyo yekuti kana achirara neni I feel so good, because anenge achiita izvozvo zvebondage, zvekundiita karafu, but rafu inenge ine love mukati. But murume wangu is always gentle, always romantic. Anenge achingoti mukadzi wangu my queen, I don't want to be treated like a queen. Ndava neaddiction yekuti ndinotoda kutoitwa chifeve chemubedroom sezvandinoitwa namanager vekubasa. How can I be open with my husband kuti motikari, of course motikari tinokwanisa kuitengesa, but ndoda kuti murume wangu ange achizviziva kuti motikari iyi ndakaiwana kumujolo, apa anofarira kuidriver zvisingaiti, anotomboenda kuzimu nayo motikari. I really do not know kuti should I keep this secret kana kuti ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we.